Makadi amane shamwari muzvapupu zvaJesu Apostolic Church muZimbabwe, Mozambique, South Africa. Tinotenda Mwari vakanaka vatiwanira nyasha. Mutambo wedu wasvika watanga takamirira tese, wangochishambadzirwa munhepenyuro nekwese. Saka wasvika, tinokukokai mose. Uyai nenguva, musamirire kuzouya musi weSaturday. Uyai tichatanga na8 tese tinge tapo, vakuru navadiki. Musasiye kokerai vaenzi amane shamwari, tiuye tizoponeswa tese, tipone tiri pamwe chete. Saka ndinokukokai mose, uyai tibatirane pamwe chete muimba yedu yezvapupu zvaJesu Apostolic Church, tipone tese. Musasiye vana, musasiye munhu wese, ngaauye tibatirane tiri pamwe chete. Vaprofita, vatungamiriri vose, vana mai, uyai basa renyu rarongedzwa. Tamirira imi, uyai takakumirirai. Mr. Jesu tinokutendai.